Walite na ketina va complainer vakati sewe kina wano da kupindira mnyaya vasinga zivi msure mekupa dezi mwata ukuo sabu kutemba mliswa varu kumira na dezi panya iyi varu kuti ajina kunaka kuti mutawure neje mufi muchida kusora munuwani panya iyi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sabu kutemba mliswa vati iwo se umanu fanira kuita jinei na ye. Focus on building your career. Thank you from what Dr. Mtukudzi said about this. Building your own firm and not borrow from his. Alleging you spoke with Tuku behind scenes creates the questions of why he didn't give you part of his fortune behind the scenes again. Why did it end in chats only? The fact is that he simply loved his wife and left everything to her. Let's stop scandalizing Dr. Mtukudzi as he is dead. This hyperbolic craftiness with long tails and the like won't help anyone. Allow Tuku to rest. Dragging a legend who has passed away and isn't available to respond is very unfortunate. Callous and should be stopped. Some of us were close to Tuku as to lead the writing of a letter that he should be conferred with the national hero status. We knew him better. So, Themba Mliswa kuti iye, isusu tisuwe wamu wanwakanyora, kuti Tuku apiwe hero status, imimi maguda kubuda panu, muchitaura zvinhu zvisina maturo, Dezi this, Dezi that, I stand with Dezi, ndiye mudzimai wake watinoziva. Ma netizens vatoya wakataiwa, Themba Mliswa atinoto kuziva ka iwe, uri bishurume, wakuda kutotineza. Ende kana newe musuwa uchafava na vese wa kwa ibabu 15 kana 25. Macha di apa urukuda kumanyira kuvandira Dezi. Pane cha urukuda kumutsotsa chete. Eva muwa kati hausina karele fensi usabuku waperera shurugi koko. Please continue uchita zvinhu zvekushurugwi. Usiane nekupinda munyaya za usinga zivi. Uko Holitene anyorera mukomana wikine utsamba akati hapana zvawaita wangu. Get out of people's lives. Nezuro waitsvaga mukanya nasi wakupindira nyaya dzekwa Mtukudzi. These are actual families that you think you can just change direction yavo using money. Cool down wikinero wakundishota. Honestly, ndo mashoko aHolitene aya musure mekunge Dezi asvitsiwa mota yake na wikineu. Ari kuti iye hapana paunongopindira guys munyaya dzevamwe vanhu wotoda kuzviita chibaba baba. Uri kuona kuti Selma na Sandra they are hating iwe wobva wauya woda kukanda kepele kepele yako Juve panguva yakadai. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi. Uko Ketina auya akatuka wikineu munongozivawo aanze dumbu zenene gambu gambu. Siana ne kupindira munyaya za usinga zive. Chero ndiri kunze zvangu kwenyika but nditori chairman we SADC. Saka ndichato yane live nditaure nyaya ya wikineo. So ni yaimbo garasei kuwa nezwa kadai. Maneti zenzaba hatu nguwe ya kati. Ito kwa di tino kuona kuona mazuwa anotevera ayo. Kutaimera Samantha uyu wiki uyu ari kusofta Dezi ukune kuti reason yato chayo chayo yekuva tengera zimota irori na ishaya. So basically guys ma streets makasangana sangana mune ma mixed feelings pane vari kuti wiki newe aita zvakanaka because paakapa vamwe mota nema benzi nezvimwe zvakadaro anga akangamwa the legend Tuku batika kana wadaro akufanira kutevera zvakare kumuri kwa Chings kumuri dzakasiyana siyana dzekwa Manatsa achiva pavese nekuti navo they were very very important munyaya dzekuimba idze kana akuda kuona people posthumously he should become equal yes tatanga kwa Mtukudzi kana asina kupinda nema feelings panyaya iyi anofanira kuzotresa back vanhu vese vakamboimba vana hosa yachipanga nevamwe vakadaro achivapawo mota sezvaita but anyway audzirwe kamukomana mari ndeyake but basically vanhu vari kungoti ivo why kutsvaga relevance musure mekunge wausungisa zvakare vana mpofu na chimombe. Ameno twakomana vari kurarama sei muprison ndofunga by now chimombe waonda wapera but back to nyaya yedu kubva pakabuda nyaya yana chimombe iya
pamwe chete na Sonia Madzikanda pakazo kuramba wakabva watongopera supu zvachose pakazobuda zvakare nyaya yekuti uri kuita zvekuba matenda wakabva watongopera zvakare so ndo zvazoita kuti udzoke ukande joka panyaya iyi zviradze kuti hausati wapera wapinda nehati wangu dei wasiyana nazvo these are real families vanofanira kusolva nyaya dzavo pane mamisara pavana inogona kutouya yopinda yosolva nyaya idzi instead of vana wikine kuti vauye vangokanda mota dzavo this will not solve anything this will actually add fire kwasewo mamutukudzi paipiwa vamwe maartist mota iya handiti ndiye achiri mupenyu ndiye ane bendi rari richiri alive pamwe chete namanatsa murume wake handiti vaideservawo kupiwa mota here since variwo maartisti mapenyu why would you honor someone akashaika kumasure uko kare uchisiya achiri mupenyu so wikinewo angoudzwa nevanhu kuti aiwa stay in your lane mukomana usapindire panyaya dzausingazivi vamwewondo vari kuti nyaya iripo ndeyekuti Samantha kubva zvaakabva kwaningomasha haasati awana wake akangowana inheritance but murume haasati amuwana so vamwe vari kuti tsambarafuta ari kutaimira Samantha so better ambovharavhara Daisy achizvisodedza sodedzawo padhuze ipossibility kuti ngati but anyway guys zvataugwa nasabhuku ndinotenderana nazvo zvakare kuti kati chiri gai nyaya yatuku the whole world is known as the world icon yes he might have his weaknesses pano nepapo but I think it is time yekuti nyaya yatuku iyi ichipera tirambe tiine picture yatiinayo yatuku a man who was legendary panyaya naneri yaiya achimanyamanya achiekta achirwirana nasisi vake and it was actually because of inheritance kuhana here kudzidza kubva paaka ekta pananeri yapaya kuti nyaya idzi inyaya dzinofanira kunzi dzigadziriswe nenzira yakanaka so do leave your comments on what you think kuti zviri kuitwa na Wikinew izvi zviri kuitirwa cloud here zviri kuitirwa kubhowa vana Selma na Sandra here kana kuti itokwadi vari kuita nemoyo unoda kuedza kunyaradza Daisy kubva mukuchemedzewa vamondo vari kuti japreza kuwanga woende epi ikoko na Daisy tinosimira newe pazvino zvakakosha but iko zvino waenda kunomira na mama Daisy iwe uchiona kuti vakabata vana nenzira isina kunaka but anyway each one will stand with munhu anoda guys hatingaudzira kuti usaenda kunomira na mama Daisy she also deserves to enjoy you zvakasiwa nemurume wavo kuti ngati please do leave your comments on what you think about this